Mangwanani vana veGrade 1. Mamuka sei ticha. Tamuka mamukawo sei. Tamuka tamukawo. Vabereki venyu vanofara here kudzimba? Nhasi toda kutaura pamusoro pemabasa. Ndoda kuti mundiudze kuti kana makura muchazoda kuita mabasa e munyika iri kana munyika yeZimbabwe. Mirai toda vanhu vane order hatite tichipana mukana. Ehe taura iwe. Tidete mabasa yemacomputers. Ehe utaurise. Unodaita basa rei? Ndinoita basa yemacomputers. Ehe koiwe. Ndinoita basa hereku yekurapa vanhu. Ehe koiwe. Driver, Ah, madam, no, sir.